video. Saka ndiwa ndotaura newe munhu uri pava padhuze dhuze. Ndachobva kuna video. Oh. Ndiye clipani. Asero zvipi. Aiwa, kivara kupira. Asaka kura dai apa na wewe. Kura na wewe ndo akaona manje kuti tapa pakudyiwa mara. Waizviona manje. Kuti apa kudyiwa mara. Parudyiwa mara. Asa awi mukema aiwa. Ya, uyaka hembe dzenyu manje. Hembe maiteka butsu. Butsu. Ndafika pa river skin. Nemabhaka. Grasshopper. Negrasshopper. Yeah, achipa kutodzadze kuzidu. Neperekatini. Yeah. Waudifutana sina ana kokusmo. Atakapeka socks negeri kokusmo. Diamond socks. Adafika makokusmo. Baba Rodi na Joe Smith. Nana Mikuls. Navaizviziva kuti vakavaiswa mari nematsotsi vakauya chiri vakafura. Kuno. Iyo zvemhama so. Ningobuda chete zoti vaisha musoro pamuno. Munagumira apo irapo. Ndeve nemari. Ikuta baba vangu namai yangu soga. Taikira mari zoivhara magete novenga mari iyoyo. Yeah. Kuvhara magete nabadza laiti so masikati so. Chizi mari idzi ndinogira mapirisa iyi. Idzi mari ndinogira mapirisa. Enda apa papa nenyaya iri nyaya yemari pamba apa. Kuna mapirisa edu kuya so. Kwakaita swarwa mari ndinorenzi because kunenge wasunga vamwe ana innocent sumo vese vaya ana giviwa kuzofa vaya Rosa innocent sumo ndiani captain bafoni tanda captain we nana wiri maunga nana giri maunga atina wese mfudi vaya ana full time yeah nana givi scorpion nina wiri mbosani yeah papakri maishova ai papakri maishova manje papakri fight banaizwa nasambura ufika na 2 minutes kuona mu 2 minutes aiwa donisa mu tilipe makadiyo akasimbere mama 2 minutes ndopedza ni zvibagera tairwa manje but makanakizo aiwa Kings Garden analizi ambassador chitoenda maambassador meme utenga draft rako so patebhuru paipe pakaunda paipe chikafu chinenge chiripo ndochekutengeswa iwe chimwira chinonga nzungu kakarika live mai macho akaita pane chauno hamuna ndakatovharwa zvese izvozvo hakuna apa pane machips apa pane chii apa pane tunyama twetu nemhiripiri tukadya mukuyu chichichichi gomana ini aiwa apa tichanaka hatungotendi aiwa zvinonaka zvikatadza kunaka isu zvinonakira vana vedu saka chiona takabara manje ndizvo zvinonakira vana vedu at least mavataurira kuti makambotamba puresha aiwa puresha takatamba kana iye vazukuru vangu kana iye munin'ina wangu iye arikoka kuti azive kuti kunze kuno ini ndasikatenge trouser 1 because nandiri akoma 2 nemufana wangu uyu saka nasikaitenge trouser 1 ndaitenga kana matrausi kana 4 kana 5 ndoziva kuti wiki ine ndikusenzera matrausi chete next week iri kuya mabhachi chete next week iri kuya iyo bhutsu chete next week iya masheti chete asingatenge chinhu wani uchiti chibuda apa ini ndikabuda so mukoma wangu akabuda apa mukoma wangu akabuda apa vanhu vese murodhiso vaingoti inga vanhu vakafanana tidresi zvinhu zvakanaka kana chichichichi baba chaichai baba rodhisha kuti ndipinde inini mababa rodhisha mamusingapinde munhu mutema saka papana lazvemuna peter sati akasandraita akashaya zvake ainzi devi saka devi uye manje painyora mawindo during Christmas time iye achidhikorita mawindo meme ichichichi abva vafunga kuti pamwe arikuita se ari kunditengesa kuna baba ana baba yo akakura kudhara vachiona mafilimu baba ndopa akazonitaurira manje kuti hari new pocket baba rodhisha hari new pocket baba one that white man kunditaura so akandidetsa so baba ndapedza kutamba mwe munhu pafrandi pake so uyu abva ndibhomba sakanzi uitogara naye kumari ainira miraone manje zviri kuitika ipapa apa pasina chingwanga nanatema mveti nanatendeka nekwe kuna baba kwebaba vandidetsa kuti uya muno akana asingatyeke kana kuvhunduka kana kuti chii ena una baba kwekwe akana pizi vanzi what do you mean that game in which game hari in your pocket
Yeah, you're too clever, you young man. I didn't know you play like this. Are in your pocket? Ukambona film yachona inonzi na James Carbon chichi. Ndakadziona andina chizu. Chizu uyu. Taenda palipata. Ati chizu pane film iri kubuda ikanzi ari in your pocket. Handi unoona na Daniel chizu. Ndinoona film iyo ndati okay. Baba na amai nemwana sikana. Vari 3 aitamba mukwembe zvokutamba zvezvemukwembe zvekutamba mukwembe zvezvikati saka baba and people baba ipapo manjika baba azeki ipapo aipa marembe apa baba azeki maindi wakari mupuriso pageti sikanzi come here avadedza mupuriso uyu sikanzi must let this man jumping inside my shop buying clothes ndokupinda kwandakaita mapapa ana chavasara vese ndindakatiwenzera mbatya yeah chavasarira mabhazu towirirana zvokuwirirana zvezvi vakasabvumidzwa vasingabvumidzwi kosingasangana nachavasarira kana paringi paipa ichimirira mabhazi aona natenda vaya ndakatingira mbatya vaya ana pateki kura kurerwa tatingira mbatya ana viseni kura kurerwa tingira mbatya vadinga chaivo kuti ndakapfeka kana bhudzu so bhudzu kaitenga kupinda katenga mapapa katenga chiruziri mapapa ndopinda umo munhu anenge ari pasaidi apo kubva afunga kuti pamwe ndikapiwa mari handichaina unotenga ndakudya mari umo munotaura kuti afunge munhu yarionesisiri ndipe mari yako anobikira ofika saizi ane mudara saizi 9 ofika saizi anofika saizi 8 awareti mangwana iputsi yako mudara ofika watingiri putsi yakanaka yakanaka iyi aiwa ini ndakamupfeka zvotana manyoro Portugal haane hashipapi ndakapfeka negrasshopper nepathfinder ya ndoza dziri bvudzi nana equest zvakazobuda kazviri zvine macolors makazi wako manje wakakutochinja ka original yachona chaichaire equest aiwa bvudzi aiwa tonadzira nezvimahairi zvimahairi ndizvokarata njanani kana spana roberto ka nana joan iris ndakapfeka nematroza emagepi mabheri bottom kamagepi zvimafly matroza ainzi magepi ainzi magepi akarowa apa papocket apo nzi gepi ayo takambochena kani nematroza aya namanje ndinaombo munawo matroza aya ndinaombo manje kana mafirimu munogona kupa vanhu mafirimu vana adaka ndinawo ndinotoene masuta achona kabhachi kablause ndinawo masuta achona mbo masuta ndinawo mbo matrauza achona ekuti pesa apa apo kune kwakachibata kuno ende anawo mwoko kane kakasanya ndinawo mbo kana mai ndokutorera wanumbu kuratidza kuti iri aiwa ndinawo mai apana vedu yakwaratidza kuti ifashoni iriko mazuva nezovandoriti mdareba saka ndimbofunga rimwe zuva manje ndimboitimba ndimboitimba zvangu soya pange pamuchatumirwa kamari mumboirowa ndotoirwa ndotomboitimba zvangu uiti titi bwa bvudzi mushe so panototi ko isutu iyi endi masuta achonaka kuti afana vachazoziva kuti masuta aya ndegore ripi kana chii ndakudhara ini maelephant skin handinaweni ndine elephant skin ya 76 77 78 79 4 maelephant skin handinawo iyo zvati mumbomu ndinawo 4 achiri kunzi aiwa because afana vese kunzi kuenda kuchikoro kwekunzi kasimatike kuchikoro kwese kwekwe vazukuru vangu vese vauya pano panyazo ticha achitotaura kuti iwe ungapfeke kukunda ini ndiri kukufundisa ungapfeke ini ndiri kukufundisa ungapfeke ini ndiri kukufundisa apa pakaipa tona dzakanaka kani aiwa mudara aiwa mune phone number phone number ne taurai 07 33 56 7 330 dzokera 07 33 567 330 zita renjerejere Lawrence Mkanga munobatika pa 26 Olen Street muresa yamane shamwari hama dzangu dzese muri kumiro uko hama dzangu please hama dzangu yatirarame yatizvibate ya ana Sidina ana Teresa ana Godi ana Erwin ana George ana Melody Zimbabwe nana Tina Zimbabwe nana Musa nana Trench Morari please mese muri uko please
please munamate chirwere chisati pinde chichakupindeiwo because chirwere chimunyasodzwawo ndokwachakabva nacho. Please totenda Mwari atichengetedze. And please tokumbirawo munamate pamwe tinorerukirwa chirwere chinoti nzvenga ichi. And zviri kutaurwa izvozvo garai mudzimba chichichichi titedzere mutemo wacho unokutaurwewo nemasanitizer ari kutaurwewo toitawo izvozvo pamwe tinoyambuka. Hatiziye zvedu Mwari ndiye anoziva kwatiri kuenda. Maita basa mudara cho. Bless up. Yeah, sure.